ndichimirira macomments ende ndichiverenga text dzimwe dzamuri kutumira kuno muri kuti kudii. Ndakamirira comment ndatini wapfimbiwa iwewe munhu akupfimba. How do you respond uri married? So right, ari kuti handiite delete. Kana usingaite delete, what do you do? Nyababs tazvi, what do you do? Hauite delete, wait a say, what do you do next? Hanzi vari married vari oyo hausi married, kumbi chibuwa hausi married. Let's say waimbo imagine waroorwa iwo kana kuti waroora, what do you do? Unoita sei? Wapfimbiwa iwe uri married. Umwe anokupfimba bhozi wangu asina ring, umwe anokupfimba achitoiona ring. What do you do? Pana nitexera kandomza ndine murume shamwari. Right, let me tell you guys, ukapfimbiwa iwe ukati ndine murume, otherwise uri kumuudza. This is what you're saying to this person. Ukapfimbiwa iwe ukati kumurume wacho, ha iwe ndine murume man. Otherwise you're saying denda ndisina murume sha ndokuda. Saka uyatanzi ndikapfimbiwa ndomudza ndine murume. Message unoita sei uyati handi delete message. Kana warega delete, what do you do next? Uri married wapfimbiwa iwewe. Wapedza kupfimbiwa munhu iye hausi kumuda, kana kuti unomuda but unotya kuzonzi wachita. What do you do? Andongomudza kuti I don't love you. Right, unogona kumudza kuti I don't love you. But I think what you need to do, ndakuchikuadvise, I think what you need to do, kana uri married, akakupfimba, budi handikudii, even ndandiri single handikudii, right? Take it or leave it. However, musandipfimba futi, ndiri married. Respect my husband. Kuna vamwe vanoti, oh, my husband wouldn't like it. My husband wouldn't like it if I gave you my number. Oh, your husband wouldn't like it, but you are going to unda undipa number. You see, you need to be very, very careful. Because vamwe vanoramba chizongokupfimba, varunguramba chidzoka ndakamuramba. Unamuramba, what my husband wouldn't like it. So it's your job kuti your husband asazviona. So in other words, ndichikupfimba uri married, ukati hanzi my husband wouldn't like it. It's your fault to show him. Vigash, or save my name as precious. Andukona. Ndoda kuti ndikudzidzisei kuti imwe information yame muchitipa vanhu gadzika haisi as clear as you think. Hanzi ndoramba kana iri WhatsApp ndochengeta because tozoda paper trail pa evidence letter ndiwo ma V11. Ndoramba kana iri WhatsApp. This is what I will advise you now, because I didn't like V-rebels. Ukapfimbiwa iwewe, usa delete a message. But I think you need to tell the guy, Shamar, I am married. I am married. Ukadzoka ukaramba chipesisa ndakunoudza murume wangu. Monopedzerana paurume wenyu. I am married. Even though izvokuti ndade ndisiri married, whatever, zvineinewe pari zvino situation yakamira so I am married and I love my husband. Oh, vamwe vacho vanokudza kuti murume wako ari kuchita chichi oti okay, what ari kuchita? Do you mind if I tell him? Do you mind if I tell him? Kuti wati anochita, mopedzerana ikoko, yo ndochamudza kuti anochita nani? Murume wako akapfimba mukadzi. Mwana kana uya achiti murume wako akapfimba mukadzi wangu, saka ndiri kudawo newewo. So kupedza nyaya pamuzati, okay, saka rega ndifonere murume wangu izvezvi. Ndimudza kuti uri pano uri kundipfimba. Remember, but kutaura munhu usingade. It's very, very possible to pfimbiwe nomunhu waunoda chihure. Anditi. Vanhu kadzimira ndikudzei, don't delete my messages emunhu ari kukupfimba. And don't be scared of telling your husband kuti uri kupfimbiwa. You will thank me later. Let me tell you why. Andonona murume wayo kuti dzimwe nguva kana wane 37 years anokuti enda hapana nokuda, hapana nombokuda, hapana. Varume vazhinji vanorambana nemwe vanofunga kuti hapana chakudai. Do you know why?
because all these years musingavabudzi kuti muri kunyengwa. Rinogara riri delusional, so risingakutengeri kana maruva. Rinogara risingambokutengeri maruva because riri kufunga kuti hakuna anonyengwa. Listen man, vakadzi vanonyengwa ava, vakadzi vanonyengwa zvokuti isatina vakadzi vaingonyeba achita vanyengwa. Hakuna mukadzi asinganyengwa, angobuda panze ring or no ring, motor or no motor, work or no work, job, picking vana uchiko, pane rimwe rodombo mutiraya chete. Problem yandinoziva hangu yamunozosangana nayo kana mukanyengwa. Varume vekumusha kwedu vanoti ayamatavire iyayo. Me included. Kwase hanyenga iwe wega pakati peruzhinji yakarehwa namatavire. Iwe ndiwanga mukwezva. So you guys end up fearing, ndozonzi ndanga ndamukwezva. Right? I understand you. But chinzoka iwo, kana uchida maruva manje iwo from your husband. What an opportunity. Hantu wanyengwa. Sirume rako rakupromisa, riri kukunyenga rakupromisa maruva. Wona hamene ndakanzwa nani, hani, wona zvinhu rundinyengeira. Hamene ndakanzwa nani ndofarira maruva. Ruri ndipromisa unditengera maruva. Watokumbira maruva nemunyati kumurume wako. You'll thank me later. Kunonzi kukumbira maruva newisdom. Kana murume wako asingakupi bonde. Ndiro wona zvinhu ruda undikwire ropengeri kuita sengera kanzwa kuti iwa undikwiri munomu. Murume anotarisa timetable so ndakaguma kukwira last month. Rega ndikwire mukadzi. Listen guys. Hapana chunhu chinotuma murume kuisa effort than competition. Yes, we don't thrive in competition, but you will thank me later. Murume vamwe varume amuna vavasitombozati muri pademanding because you hide it. Hakuna kana ndati pane 20 years ndiri married hapana kambondinyenga. Zirume ronoita complacent. Zirume yari muhomwe. That's what varume vazhinji vanofunga kuti muri muhomwe. Kana asingakurumbidzi kuti une body structure yakanaka, do opportunity yokuti akurumbidza. Unomuza una taxi yandatumirwa hanzi makabatana kunge mukaka wewe. Naiwe varume vanopenga, vana vechidika vanopenga. Nditi ndakabatana. Wadomuriminda murume wako kuti wakabatana. Akasakurumbidza but anoziva kuti kune vari kukurumbidza kunze. Some of these men are behaving like this because they don't even know value yenyu pamarket. Let me tell you something. Wakanga uine player yebhora yausingaziti how much value yacho ichikutambira team, you don't pay them well. Vana Pogba chizovaona achizorenewa macontracts achizopedzera kupewa mamillion. Inyaya yekuti imwe team inenge ichizoti Pogba uri available here shamwari uzotambira Liverpool. Alex Ferguson no. Toda kumuchengeta. Vokwidza contract yako iwo haisi kuimprove, marriage yako haisi kuimprove because nyaya dzako dzokuda kuzvidza holier than thou. Vamwe venyu mototi mukataura ndanyengwa kuchechi wosanzi chirega kuenda kuchechi kwachona. Yes, it's better kuti urege kuenda kuchechi kwachona. Kana kuti nyengwe ndiani angada kuenda kuchechi kunonyengwa vanhu. So zvimwe zvinhu zvamai vanhu muri kuprotecta marriage yenyu, ndimi muri kutozviurayira marriage yenyu. Ndimi alright, kana uri pamatomatis papa. Toti uri kutengesa matomatis pamusika. Haungosviki uchiti $5 kamatomatis. And unoita inonzi price comparison. You go uchicheka kuti vamwe enyu muri kumaita manganiko kana ari 5 matomatis. Tiri kumaita $. Zoiwo oisa rechi 6 pamusoro. Kuti vatenge pako vasatenga. This is marketing. Saka imimi marriage yenyu yakamira seizvozvo. Because zirume rodana naro kana partner yako haitombozvizivi kuti repa demand. Ende zvinoonekera kuti even nemwoyo varume mukadzi angafanirwa kuziva kuti uri pademand iwo hako mbichana. Because mukadzi anogona kukuisa muhomwe kuti mukadzi anofanirwa kutozivawo zvisho kuti uri pademand. Aziye asarohwa by surprise. Musi wanotoregwa asarohwa by surprise kuti kuye munhu atoenda uyu small house yanga ichida kundidla anitexira achiti uyandikudle ningi. Amai mwana vanototenga kutodlawo kana vakarega kasuborwa vatoinzwa kuti kune vamwe varida kuti zvangofanana izvi. Kwapauses kuya kwaiti uchida kutenga vaunzwa kuti kwaexpress kune dress rakada kungodero but rakati chipe $2. Vaitotuma masalesman kunoita price comparison but vaita secretly. Taitumwa isusu tichiri kushanda mashopu kuita senge unoda kutenga so but taitoziva kuti auye mukomana wemakala anoshanda umu vaizocheka maprice ewe waitoita senge unoda kutenga. Izvoita mari mapoto enyu anoita mari ndisingade poto. Ndodzokera kundovaudza kuti guys
aya mapoto akadai adjust prices avo according to the competition. Ukapusa iwo ukatengesa zvinhu zvako too cheap, do you know what will happen? Maneighbor vane storo vanoya achitenga mauri vozotengesa poto dzavo neprice yavo, vadzitenga mauri imo. Yeah, kana ukachipa kudarika kwavanohodha ka vanototenga pauri zvivotengesa ukaona shop iri panext door newe yakachipa zvisingaiti inotengesa boots, unonohodha dzese dziri imomo, kana kuti masaizi anonetsa kuwana 7 8 9 10 na 12 womahodha hese unoclear avo woisa mushopu mako wokutengesa nehigher price, wotoita business. Iwe ati masaizi edu akapera, indai munocheka next door. But next door vanodhura, izvo uri kungotenga boots. Inonzi wisdom. Yandiverenge mukoma hanzi ndoramba kana iri WhatsApp ndochengeta because zvinoda paper. Ukachengeta message yawapimbiwa ukasaudza partner yako, danger. So listen, if you're not going to tell your husband kuti wanyengwa, do one thing: don't reply message here. Zvazvo kuti ikaona kuti ndinambomureply, and remember iwe ukadelete ka ikazopfiriridza nyaya pamwe murume wakakunyenga nemareply yako paiti matichini kwasha yatisangane, moda tisangane kupi, iwe wadelete kwako handiti, but iro rimwe rema-V11 rakuda urohwa nemurume uri aiwa aitondidawo yakati yatisangane kuTesco ndakaramba mutengera McDonald's ndosakazokuudza marriage yako yafa tu wawanikidzwa netext message. So you need to be very very careful. Munhu anotexta haadi kurambiwa nemuromo. Dzidza system yokuti kana uchinyengwa nemuromo reply nemuromo, but kana uchinyengwa ne text dzidza kureply one text. Zvinobetsera pakaita kahearing mberi kuti iwe pakandipindura chete because vanhu vanoselecta. Ndikaona kuti iwe unoita zvokudelete mamessage right now, vamweni munodelete mamessage, ndikakupimba uchidelete mamessage ndiye ndinawo kunoku ndodelete pandoziva pawaindipindura zvakanaka ndosiya pawaifleta neni. Vamwe venyu munonakidzwa nokufleta, mozoda kureva ndinonyengwa later, mambonakidzwa neflating. Zvinowiririra. In other words as well, munhu ari single kana uri married wadaita zvechikomba,